pasiso regondo ndipo paita kuti vanhu vese vaite hasha ndipo pasiso regondo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha saka pasiso regondo ndipo paita kuti vanhu vese vaite hasha Maska chakanaka vagari vachiteerera semudanso yezvinonhau chichorwa naAbras Kimbo pasiso regondo TV. Nhasi nhau zedu tichange tichibata maproducer part 2 kuone vamwe maproducer akasara. Izvi zvazvo zvinazosimbiswa mushure mekunge taona daka riripo raOskid naDJ Fidel. Zvino mafanzi tanga tamabvunza papeji yedu reZizo Regondo TV kuFacebook. Vanga vachisenda vachiti iwe Oskid ari kuita pledges nabasa. Akaita one hit pana Killer T akuona zvinhu zvake zvakumberi mberi. Zvino isi veZizo Regondo tava tati aiwa reka tiite inonzi research. Tatsvaka tikanoti aiwa mukomana uyu anotokopa maridhimu eJamaica. Anera yakaita nziro force redeem raakakopera nekuJamaica ronzi 6 figure chinzwi Rainmaker. Chinzwi rake rakangochinja zita iri. Marco Music. Marco Music. JMP ndevera ngachisenda mamessage pasiso regondo TV anzi JMP dzoka nemari dzo unochikoredzerwa dzosera mari dzevanhu kana uri wane nhamo haikona kuda kubira vanhu nenzira yakaposa kudaro unovidonedza pasi. Iko zvino chada kukupa list yemaproducer apera akupanda kwenda kumusha kunochengeta huku nanagogo nanasekuru nanambuya nanatete nanamainini. Tichatanga naSude. Asude dei wadzokera zvako kumusha huna zvavakuita wapera. Toti dollar getchers angoma ndiyo haunambobvira wambotanga zvako dei wangoramba uri kumusha zvako because hapana. Zizo Regondo kuseri kwekuseri muchirungu behind the scenes. Apa ndo pachakupakurira zvinoitika kuseri kwekuseri kuseri kwemagamera zvamusingaone mimi. Chakumbukuradza zvakaitika kwaCharlie Black sezvo tanzanzwa pasiso regondo vanhu vachichema kuizvoni kwose tina kuvaburisira nhau idzodzo. Chionei zvaitika kuleke Triple Rainbow Towers. Abras Kimbo pasiso regondo TV big up Abras zvake manje komanje. No, it's actually Yo. See my design? Oh God, son, yeah. There. Yeah, man. I was getting bad way. Come. Yes, sir. David. Yo. Alright. Mira pin it. What if rainfall? What the fuck is this? Are you guys serious? This what about the people don't afraid of night show on the artist? What if rainfall right now? What is wrong with him? Apa ndo papera nhau zedu dzanhasi tosangana muchikamu chinoteera asi kana da kuadvertisa business rako promote business rako.